ndakaita dambudziko. Ndakawana nzvimbo yechikoro mugore ra2020 paHarare Poly yekuita construction engineering. Ndakangoti ndichangoti tange muchikoro changu ndakaita dambudziko rekutanga kuona mhute. Ndatanga kuona mhute, svondo rechipiri racho ziso rakavhara. Ndikati ndiende kuchipatara. Ndakaenda kuchipatara kutanga musi wa11 February 2020 ndichida kuti nditariswe ziso iri kuti dambudziko nderei. Ndaenda kunotariswa ziso iri, madokta wekutanga akati pure dilating eye, ziso harisi kutaridza dambudziko. Tikabvapo ndikaenda munext room, dokta wechipiri akati pure dilating zvakare, ziso harisi kutaridza dambudziko. Tikaenda kuna dokta wechitatu akati pure dilating again nemishini yakasiyana. Pure dilating ndechirwa kuti harisi kuratidza dambudziko, ziso rako rikutaridza kuti rakanaka, harina dambudziko rariri kudetecta. Aro bvawati regai tikutore mablood test, nekuti zvinoitika pamwe kuda ziso racho rinogona kunge rakakonzerwa nekuti pamwe unenge humwe urwere hwauinawo. Unogona kuita BP kana shuga kana chii. Wakatora mablood test for BP, wakatora shuga, wakatora testa HIV nemamwe 2 andava kukanganwa, asi ndoziva kuti akatorwa ari 5. Ndikanzi chienda, asi unodzoka svondo rinouya Monday inouya. Ndikadzoka zvakare musi wa18 February wachinditarisa zvakare. Pandakaenda pana dokta ndo pandakatanga kupuwa maresults. Ndikanzi baba, maresults enyu ari kutaridza kuti zvese zvakanaka, hapana dambudziko ratiri kuona, ese maresults enyu ari kuti negative. Saka regai timboone nhasi kuti zvakamira sei. Wanditora mablood test kekutanga, wandiisa pamushini kekutanga wachitarisa, wakati hatisi kuona dambudziko, pure dilating. Vandaenda pana dokta wechipiri varati zvakare pure dilating. Vawazobatana madokta ari mawiri, wakati toita sei nemunhu uyu. Wakati ngatimubaye injection muziso macho. Wakandibaya injection direct muzisomo. Wakati within minutes ziso rake rinofanira kunge rakudetecta dambudziko. Zvadaro ndadzokera after minutes aya ataurwa, ndaenda pana dokta wechitatu, zvikanzi ziso rako harina dambudziko rariri kuratidza, pure dilating zvakare. Zvikati zvinotoita sei, wakubvunzana madhokotera ari matatu. Wakati izvi zvacho zvakutonetsa. Mumwe akati ngatimubhukire operation, mumwe akati tooperata, tine ndichiti tikuoperata chii, iro ziso rake risiri kudilata. Zvabva kudaro mumwe akatoti izvi zvinoita kunge zvechiwanhu chaizvo, hazvisi kumbonzwisisika. Ndo pandakazobva ipapo vandanzi chienda unobhukirwe operation. Vandaenda kuna chiremba wandakanzi ndione, vandibhukira operation yemusi wa3 March paParire Nyatwa ipapo. Then inini ndazogara ndikati ndoenda kunooperatwa. Ndooperatwa chii, iro ziso riri kunzi harisi kuwanisa dambudziko. Saka hamuna kuzoenda kuoperation? Operation yemusi wa3 March ndakakundikana. Zvadaro ndakatozopedzesera zvechikoro zviya, ndakapedzera ndazosvika pakusiya nekuti ndakanga zvanga zvakundiremera kuti neziso 1 plus pandaida kuramba ndichishingirira kuita zvemabhuku, ndaita dambudziko rokuti rimwe racho ranga rauda kuti kutanga raita richiona mhute, raita richida kutanga kuona mhute. Saka ndakatoona kuti ndikada kuramba ndichiita nezvazvo ndichapedzisira ndisisaoni. Vanangoti achirega ndisiyane nazvo. Ndikasiyana nazvo ndikange ndakutoita zvangu zvebusiness. But business racho ranga ndatosimukawo, ndatoitawo kamotikari kekuti nditengesewo magrosari, ndichingotenga kamotikari kaya zvese kakabva kaparara. Kamotikari kandakatenga kakangoti ndichingonokatora kunoto ndikachiuya, vakasvika nekungofa. Shure uku ndakaita zvekushingirira, zvainetsa masubjects, ndichitoita zvekubatanidza pamwe pacho mari dzainetsawo, ndasara naamai baba pasina. Asi ndakazobatanidza masubjects akakwana. Kutanga ndakambotanga kutsvaga nzvimbo yekuti ndiite kosi ye diesel plant fitting pamasasa.
ndikatonowana kosi yangu ndatoibva ndatowaniswa bva ndatopiwa offer letter at the same year iroro it was 2017 ndanga ndaaplya maaprendi ndakaaplya imwe yeku makaitwa sei ipapo tsanangurai zvakaitika zvamuti dambudziko randakaita nderekuti ndakanga ndine maapprentice 2 andanga ndaaplya nenzvimbo yechikoro yandanga ndatsvaga vandatopiwa offer letter kunzvimbo yechikoro ndakakwanisa kufonera tete wangu ndikavaudza kuti atete ndawana nzvimbo yechikoro asi mari handina vakanditi hazvina kuipa uya ndokubatsira mboya umbondibatsire basa kunoku kandibatsira panozovhurwawo zvikoro ndokubatsira paidiwa mari inokwana ita 380 ndoyaidiwa for a start for first term zvadaro patosara wiki rimwe chete kuti mari iya ibhadharwe ndakafonerwa nemunhu aiti ndewekuzimforce akatotanga iri message call now Zimforce got your applications ndikaresponda ikoko ndikafona ndikati zvakamira sei ndaona maisa message kufoni kwangu zvikanzi tiri kuZimforce tine maapplications ako akaaplya uchida nzvimbo yeaprendi yekuita boiler making ndikati hongu ndakaaplya kanzoni zvinoyo aita dambudziko rekuti wanonoka ka waifanira kunge watoita mainterviews newamwe mumashure but wanonoka ndikati saka mukandibatsire sei nekuti zvinhu zvakatondiomera ndichitofarawo kuti ndawana aprendi ndoita sei ndokwanisa kuenda kuchikoro pfuma yekubhadhara kuchikoro handina kanzi asi apa ini ndokwanisa kubatsira asi ndine wakuru wangu pane kamari kanodiwa kuti tigone kuita sei kukubatsira wakati panodiwa $200 ndikataurira newa400 ndikataura newazukuru wangu wakatokwanisa kuinterviewa munhu uya kuti wazukuru wangu wagara vanhu vane mari dzavo wakainterviewa munhu uya wakataura naye wakamusendera mari akatoti mukomana anoya kuZimforce nemaoriginal certificates ake ndichinosvika paZimforce ndikaudzwa kunzi hatina munhu akadaro mari yange yatofurawo kurarama ndiri kurarama upenyu hwakaoma nekuti kubva December ndo pandakatanga kuti rimwe racho rakabva ratanga mhute kure kure kusvikira harichaoni ndokubva ipapo ndakambogarawo 3 months kwandandiri kumabvuku aiwa ndailoja but kusvikira mukubva ndazotorwa natezvara wangu muna April pandaenda kunogara kunjanja ndokwandandichigara April kusvikira end of August then ndabva ndazodzoka kubva kwatezvara wangu pandaizvozvi ndiri kuna amai asi upenyu hwacho ndanzwa nekutenderera ruzhinji rweZimbabwe chikuru chandiri kunyanyochema ndechekuti ndibatsirwewo ndigono kurapwa ndanichifunga kuti ndikamboenda kuchipatara kana kuti kune wanogona kubatsira zvechiwanhu izvi kana mapositora ndinongoda kuti wandibatsirowo ndigone kubatsirika ndione kuona ziso rangu nekuti kwandiri kufamba vamwe vacho vari kutaura kuti izvozvi ukachienda kunoparwa zvaakugona kuita ndakatomboenda kumadoctors ndiri kwasadza uko wakati muna 4 June wakanditarisa anga ari madhona wakati panodiwa mari inokwana kuita $120 chipare chifurimwe asi chiri kunetsa ndechekuti hama dzangu wandifuratira hama dziripo asi hawasi kukwanisa kundibatsira